Chinochinja munhu kubva pakuva mukomana kuenda pakuva murume haasi makore ekuberekwa, asi hunhu nemaitiro ezvinhu zvandakuda kutaura panapa. Namba 1, chinhu chinonzi empathy. Kakawanda kacho mukomana anongozviitira zvinhu zvake ega. Akabva kunotamba, uya unozvivharira murumu make achivaraidzwa hake nefoni yake kana kuti achiridza music, akabuda anoenda kushamwari dzake kana kuti kuenda kumashops. Asi kana waakuva murume, waakufanira kubatanidzwa nenharaunda. Pakaita hama inorwara, waakufanira kushanyira vanorwara. Pakaita nhamo kana kuti rufu, waakufanira kuenda kunomira nevamwe parufu, kubatawo maoko uchichema nevamwe. Mukomana anongozviitira zvinhu zvake ega, asi murume anobatanidzwa, anomira nevamwe, anochema nevamwe, anofara nevanofara, achichema nevari kuchema, achibatsira vanotambura kana achikwanisa kubatsira. Namba 2, kuva munhu ari initiative. Mukomana anongobvuma zvese zvese, ende kana mukomana pfungwa dzake dzinenge dziri diki, ari very easy kuti atsauswe nezvimwe zvinhu. Asi kana wava murume, waakufanira kuva munhu ari initiative. Hauchangobvumi zvinhu zvese zvese. Waakukwanisa kuona kuti uyu munhu mukuru, asi zvaari kutaura hazvina musoro, saka handifaniri kuzvitevedzera. Waakukwanisa kuona kuti vanhu vakawanda vari kuitawo chinhu ichi, asi chinhu ichi chiri wrong, hachisi right. Inini handifaniri kuita chinhu ichocho. Hauchaiti gunda musaira. Waakukakulita mariski, waakuona kuti zvakanaka ndezvipi, zvakaipa ndezvipi, pasinei nekuti vamwe vanhu vari kuti kudii kana kuti vamwe vanhu vari kuita sei. Waakuzvikaukuletera ende waakuzvionera wega. Ndo pakati murume ipapo. Namba 3 iself control. Mukomana ndiye munhu asingagoni kuzvidzora nekuti pfungwa dzake dzichiri diki. Vanoswera achipedzera time kumabhebhi, akanzi ngaite zvemadrugs anongoita, anenge achingotevedzera zvese zvese. Asi kana waa murume, waakufanira kuzvidzora kuti izvi hazviitwe, izvi zvinoitwa. Munhu wemurume anonzwisisa kuti kuita rekodhi yekuti wakarara nevakadzi 20-30 hazvina kana zvazvinobatsira, imbiri isina zvainobatsira. Munhu wemurume anoziva kuti kuita zvemadrugs uchikanganisa utano hwako nekuda kwemafaro e2 minutes, mafaro e1 day, asi uchizorwara kwemakore uchikanganisa utano hwako, zvinhu izvozvo hazvina kana zvazvinobatsira. Mukomana anongoita zvese zvese, murume ane inonzi self control, kuzvidzora. Namba 4, kuva inonzi perseverance. Mukomana ane speed, asi speed yacho isina zvainobatsira. Akaedza ichi chikaramba, otsveta owedza ichi chikaramba, haana patience yekumirira chinhu wani. Anenge achiti akaedza chikaramba, oregedza, omhanyira futi kunoedza chinhu ichi. But at the end, anongounganidza zvinhu zvakawanda zvaaedza zvichiramba, asi haana kana result wani yaanobuda nayo. Asi munhu wemurume anodzidza chinhu chinonzi perseverance. Ukaedza chinhu chikaramba, unoedza kutsvaga mazano anoita kuti chinhu ichocho chibudirire. Munhu wemurume anonzwisisa kuti zvinhu zvakanaka kakawanda kacho hazvihambi nekungobudirira, asi zvinotora nguva. Saka anoita inonzi perseverance. Kuita research yakakwana pachinhu 1, after that ozvipa nguva yakakwana yekuti chinhu ichocho chibudirire, achiisa effort neknowledge nepatience yakakwana kusvika chinhu ichocho chaita. Haangoramwe zvinoita vakomana. Speed haina kwainomusvitsa. Zvakawanda zvinosiyanisa mukomana nemurume, asi hatingazvitaure zvese muzuva rimwe chete. Asi tinobatsirana nekudzidzisana zvishoma nezvishoma. Panhasi tombogumira pano. Maita basa nekuteerera.